tine mama. Ndakatorerwa munda wangu akatengeswa. Ndoanga kwira manzwera amai. Omunda zvita. Makatora munda wangu makatengesa. Pamusoro changamira. Ndokupikisana nemashoko iwayo. Ndisapikisana nemashoko awo. Oh. Isi ndisopikisana nemashoko awo. Sorry. Nditaura zvamunozi. Zvakanaka iyo. Ndingati kwete pamashoko avari kutaura. Asi kutaura almost 3 years. Tiinetsana pamusoro. Nyaya ndaikudza kuti waya nayo ndiye mugani wemuntu. Saka yazonopidigurwa mushure mekunge velenzi vati nzvimbo iri kwamainzi unoenda. Ndobva vachipidigura kuti Angela Tsika yakatenga chi? Akatenga munda. Zvoti zvese tinotori mapepa abva kuna vandofa. Kunyange anyorwa imuchifu. Tipei. Abva kupi? Abva kuna vandofa. Abva kupi? Tabva kuMonse Mondo Mandimu. Almost 3 months, 3 years. Tinetsana yemugano but yapidiguka manje. Kuti ive nesimba. Yapidiguka. Oh, Magara iso. Imi munguri mapaya mai. Pamusoro inini ndine munda wangu muombe handiti amai ava vakauya vakatanga kusangana nababa wangu apa ndokuchikumbira chiti mukwasha ndiri kukumbirawo kaposheni kekurima kumunda womwana wenyu. Baba wangu akati aiwa mbuya muridzi womunda akuuya kunozogara pamunda wake kana vachinge vauya muzotaurirana. Zveshuwa ndakauya namai ava vakauya pamba pangu ndauyawo muzukuru ndiri kukumbirawo kaposheni kekurima munda wangu wandinawo wandakatengeserwa mudiki uri kundiperera. Ndakaona sambuya wangu ndikati hazvina kuipa chiita isei ndikatanga kubvunza kuti kutaura kwamuri kuita amai hakusi kuti here muri kundinyangira sezvo akawatengesera munda vanga vapaza musha wangu panga ndakavakira wachiti pamunda wavo. Vakati aiwa amai vakatokumbira ruregero vakati kwanga kuri kusaziva kufurirwa nevanhu saka zvakaita se zvakapera ndakuchokumbira ruregero kuti titaise tiwirirane. Ndakati ndinowirirana navo sei ivo vasipo kubva pavakapwanya handina kuzomboona zvangu chose. Saka ini ndakazvitora sekuti mumwe wangu sezvo ndaambuya ndakati ndozokuratidzai kwachena pamunofanirwa kurima muchiperera. Mangwana kwachena ndakaenda navo ndakati muri kuona kubva apa kusvika apa musateme munda uyu miti ishi yakasiwa navanzo unenda vachiti ndo yemugano. Imi mitemai kubva apa kusvika pakubatana neni ndipo moita se murima. Kana ini ndichinge ndakuda munda wangu ndokudza kuti iye zvino ndakuda pamunda pangu vachibva waita saizvozvo. Hapana kupera 2 years amai ava ndakatanga kunzwa mafunga ndakava kuti nhai gogo nyaya yandakunzwa muraini ndizvoka zvezvo ndakambokubvunzai kuti kuye kwamaita kukumbira hakusi kundinyangira here vakandirambira. Ini ndinokurumidza kufunga takutanga kupinda mushizha vakutema magwenzi. Ndakati gogo sori zvenyu ndakuchido ndima yani ndima yangu mushinge mumashure macho vanetsana panext door nendau dzemugano nemamaini pakauya sabhuku anonzi nyakudya mati unonzani eni yachikafu ndokuchibva kuti ndanga ndichifunga kuti zviya zvakataurwa nanyakudya kuti kubva uku zvinongoenderana nokusvika uku nandangofunga kuti zvibatane zvakadaro. Ndakati kwete gogo hazviite saizvozvo nekuti imimi kubva pese pamairima uku kwamakunetsana uku kwangu manga musingarime makatozokurima through mandikumbira through mandikumbira. Saka nhasi apa zvamakuti zvakuenderana zvinoenderana sei imi makatomira kuti mundikumbire kuti muzorima. Ndokubva kuti ndo mafungira ndanga ndichifunga ndakati aiwa zvikunde ini ndakurima ndima yani ndima yangu ndokundichibva ndarima gore rekutanga gore rinori rechituu rinori amai vakabva vaenda futi kuna nyakudya uye nyakudya vakabva ona kuti izvizvi vanetsana nanamai vayo inini havana kuuya kwandiri vati zviri kunetsa vaenda kuna ndofa vauya nandofa vauya navandofa ndofa vakasvika kuti vanyakudya tikuda kuti mutitaurire migano yepanapa. Vakatangoti tikuda migano yepanapa asi hatisi kuda kuti muridzi wemunda atinogedzere pane mugano wake tikuda vamwe vanhuwo. Vanyakudya ndopa vakati handei vapinda munzira kufamba panga pane vanonzi havasiriwo sabhuku wedu ndokuhwana nyakudya sabhuku wedu isiso anonzi Ketanai Usika. Vaenda ikoko kuikoko vasvika vawanakidza pavakaratidza vati handei kumberi vachiuya kumunda wangu inini kumunda wangu vakasvika vakutanga kuti nongedzera pakati pemunda kuti apo pamukui uyu ndopanga pane mugano. Ndikati nhai vanyakudya ko zvamukuti pakati pemunda ndopakaite mugano here
vandofanirwa vandibvunza kuti ko nhambuya muri kurima waterway ndikati ichokwadi handina pamwe pokurima nokuti munhu wangu ndozvauri handitika zvikanzi oright uyo anonzi bhiri ndokubva vati muganho wedu wandoziva ndouya handina kudya kati ichokwadi tese tiripo tipachatatidzwa amai ini ndoda mafacts enyu etsamba yandofa ndaiona zvaitaura mune zvokutaura kana hamuna handinazvo munazvo pamusoro changamira zvese zvekutaurwa pamberi pamwari sori yazvo zvese zvekutaurapanapa yakapedza tumesa pasi penyu hongu mukuzviziva hongu andofa kana vakataura vane language vakashandisa inongopa kuti mambati mese mukurwira ipapo vabva vadhirowa kwasaredi kuti nzvimbo haisiyani yenyu iyi nzvimbo yamukurwira haisi yenyu mese mese muri panapa haisi nzvimbo yenyu hapana munhu akapuwa mapepa ekuno kuti iwaterway inyepe samawirire kudai imukuita hasha dzei imawirire kudai iyi nzvimbo haisi yenyu indomipenyu tarisai mese sorry waterway yakazouya turi kurima goronga pakatanga kubvira waterway paicherwa dhaga repitsend ndo pakazotanga kuyerera nemvura kuti izosvika kuita waterway mvura ingoyerera chete pakacherwa gomba raitorwa dhaga ndo kwakatangira kana kunzwi pasvika ndo pakatangira kumeka chigoronga ipapo mati 5 hectares asi mukubvuma yuti waterway patizoneni waterway yakazoya through papemit tapuwa mugano ipapo ndiri kubvuma kuti pane waterway ndanzwa muchiti imimi makanga musipo mene kwamama murima amai ava vanongo vakaenda kumutaura nenhau yenzvimbo iyoyo ndokunama baba vangu baba tibatsirei panya amai vakambouya kwamurima vachiti kudii vachikumbira ndikuti ndinda kutininowa ndikati ndichataura nemwana wangu sezvo ari kugara kushanzwa vanetsana nemurimo wake vairima ndikati ndichakupai mhinduro muguru wavo amai makaendaje kuna baba pamusoro echangamira kwete handina kuenda asi kuti mamirira zvakaita handiti ndaitema mumunda ndichitema magwenzi handiti ndobva vapfuura zvakanzi ndiani ari kutema umu nekutyawo imatamhanya ndikati ndini zvikanzi muri kutema panzvimbo yani yedu ndokubva ndasiya asi nyaya yakanga iripo ndine urombo mataurira vakanga vachiita ka vaida kuti sezvo kapeuka ari kumunda mukatasa padiagram kuti ndingobvisa something pakunani hongo harisi tsamba yanzi chief bushu sorry mama izvi zvitoshamisa kuti andofa wanzoita tsika yakaita sorry mama wamupurisa wamama havanzodaro vanhu zva kuchandoda kukubatsira tingairire mberi nyaya idzi tinetsi ava pasi pavo iyo that's my final judgment whether you like it or not this is final hapasi penyu mese saka kana muchida kuti tiwirirane wirirana hazvina basa ndikuziziva kuti kumhondiro kunoputika kuti basa but ndikuti inini andofa is not biased is not vanasonyora zvi pachena mundo wenyu vaita zimangana handizivi varidzo munda indochengeta amai mundo wenyu vaita zimangana mundo wenyu 5 hectares ndipei aiwa adondowani wakatanga parira ndiwambonzi saka tenda rakatonyorwa 6 hectares nenda panekini papemiti manje pai papemiti yangu kono ndimo ndakasireseka ndimwana aiwa manje nhasi ngopa vaizvii hapana apochanika manyii hamuna here hamuna maiwana mapepa mangu ndonga zvozvandandishandisa kuzvipatara yakapona asi iko zvaikumba diagram arionera ndimaone tsamba imi vairi ndimaone tsamba diagram ariona harina kupai simba harina kukupai simba
akwete harina kwemimi semakurwa dare mimusimudzi wemunda. That's my word. Alright, ndanyanya kugarisa pamuta. Mama vari kumusha. Pamusoro ishangami. Amai wemugara. Wemugara. Ndinoda kutaura nemudzi wemunda. Because apa pari biased. Ava amai ava isabwe kangwara. Irubva isagokora. Iyo sino mudzi vasimo mutima. Vadaidzwa matrials ava vabva vatosvipa Jesu. Amai, nyaya iri simple. Ndinotudza. Diagram arona. Moriziya diagram. Moriziya. Pane red apa ndipo pane nyaya yaka. Ndipani. Pane red ndipani. Apa Spain. Iyo diagram. Tony. Andofa kwa bawanyora straight. Vaverengira in red kwa nyora. Wakanyora disputed area. Bavanyora zichi. Yes. Saka mazona unopedza iwe dzorera bepa kuna mai ndoda kuti amai vanenge vaverenga ibva manyora judgment vapedza kuverenga pamanyora judgment apa pamanyora disputed area in blue wabanyonzi Disputed area. Weta we. Saka yabva yapera amai ende mogara zvakanaka. Hapasi penyu. Kana ndoda kuparima munoona support. Wamunoti chairman kwandira kadikoshera. Ndiye anopa kuti muite vanhu chaivo. Hapasi penyu amai. Uyu mwana wangu. Ayo ndamubvisa mwana wenyu haana simba. Imi ndine simba. Ndakuudza muridzi wenyaya. Ndakatumira sadombo. Ndiye muridzi wemukadzi. Ndizvo zvamuri kundiita kai. Kuti aiwa uyu ndisadombo saka ndiye muridzi. Ini ndati imimi amai. Apa pane dispute hapasi penyu. Kansera ndiyo yako ka. Apane chitsotsi. Handisida kuchiburisa. Asi ava ndo varidzi. Pavakurwira kana vakarima uyu hazvina problem. Kana ava vakarima hazvina problem. As long as mawinda. Hapana muridzi. Iwo tawe. Uyu akwira hake dare. Anasi asuzurwa mari dare. Nokuti nyaya yavo yakafanana. Kana vanhu kuchiba pamusoro Machiva. Ndakuchikumbirawo kuti pakati pevanhu ndavadisputa sabhuku wavo. Sabhuku akaenda kugadzirisa padoko wake. Iwo wano sabhuku wavo. Saka ndokumbira kuti vazive kuna Sabhuku akaenda sei? Sabhuku ari kuenda kugadzirisa padoko wani kuvillage wake. Asi kuvillage kwavo kuna sabhuku. Saka ndokumbirawo kuti vazive sabhuku wavo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Alright. Kasi ndikumbiro kwamuri. Musaise mwana padzvuku pasipana. Nokuti imimi ndimatangisa hundei. Imimi nadhara. Pamusoro imba iyo. Nana pajamba hamuna. Nangoti makaramba makanyarara. Zvakanaka. Ndandozvibata sadare ramama. Ndizvokuti iwo tawe yakaoneka iri mumunda mumunda. Adhara. Izvi nini nandofa disitulo pamunhu. Terera ika. Ini nandofa disitulo pamunhu. Ini ndiri mambo ndiri kuno. Kasi kana dispute yauya inyaya kwamambo. Ani mwana ndofanira tsamba. Ndaverenga diagram. Kasi ndatoziva kuti ndofa zvakutaura izvi. Haana kupa judgment. Anga kuti mambo ndangoti muziye zviri munharaunda ndomamiriro achikaita. Saka anga izo judgment chakudzoka ndofa. Kuti aiwa ndazvinzwa ndofa. Nzvimbo ndeyaava ndeyava. Nzvimbo iyi iri kusaidwa ava. Iri kusaidwa ava. Ishi. Iri kusaidwa kwenyu amai. Kasi amai. Nzvimbo iyi zvairi kusaidwa kwenyu. Haina kuverengwa as part of munda wenyu. Wotawe kana iri kuzasi kwenyu mimi. Munhu akamuona achiti mahuni, munomubvunza inini. Nokuti kuzasi kwemunda wani. Makasachengetedza wotawe iyi. Munda wenyu unoenda. Kunyepe. Ndizvo. Saka mazoda kuti ndisvike vasikada kusvika baba. Pamusoro bai. Baba, ndakatofundira kuti uchagona kutaura mwana wenyu. Mvura ikanga rota ikapinda nayo. Ndisenge muri kunzwa mafasha marupinda mumataundi. Ndokuti kunovaka mumapani. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba vanhu vanoba vakashedzera vanosungwa. Mese muri baba vatawana ndofu.
muri kuba saka mazaya kuno kuzozvisungisa saka mambo vati zvakwana sokutonga kwamaita saka dai murambo musingaite izvi nharo chingomirire kutaura mambo zvatopera votosimuka kupinda basa amaenda izvi mukaona wota wemako yavanhu ndimeni manzwa umwe amai baba imimene ukamida nzvimbuka zvinani kune muona sabhuku isu hatirambidze kanisira ndinozisa mukati mune vamwe vanhu vakatogara kurima vasingazikana namambo kana nembedzi ofisi imi muchizviita zvinyandirozo zvinongezi kuchirimiko zvako kusikaona uko kuenda ndirozo kasi musazoti ndozotaura namambo kuti ndine right yekuparima umu kusaidi kwaamai afa hamepi ine iri panapa Changamire, pamfora handisi kushora Changamire. Taura amaika kuti mumire kutaura. Dare, pamfora Changamire. Ndikudzora. Hungu ndokwa amaya. Asi chiripo chokuti mugano wakasenda kutanga wacho. Ndikakumbira kuma veterans ndikati ndikukumbira kuti paye GPS igadzirise vanhu. Ndomosha yekuti munda wacho chaiwo uchipegwa chisutaka ndikati ndini ndakangirisa uko. Ndina amaya. Ndini Changamire mama. Taura ini asi chiripo ndinokuti akazobva kuhwane akasvika kojaja nepasiripo pakutora mbani komiti yese kuti waenda alright ndinokupai mukana sabu unikansela sorry maelderman here manje elderman ndinokutenderai komiti yekuko kwa inoita redo nyaya iyi munhu wese ane mukana waanopuhwa ndizvozvo ine munova murume kurara pazvizokereza pamwe zvikuita ndikatimira apa nenyaya but dzimwe nyaya dzekuzokukura imi mudzokera nekomiti yenyu amai ava varipo this time pana sabhuku wenzvimbo chaiyo chaiyo sabhuku akangati vanoziva kuti varipo zvake vakoko havarambo kunongwa nimboza zvatongoita tongoti masabhuku matatu achibatsira sabhuku yeku tikuzvitite toda fair judgment inobva kunani pamuzi saka elderman judgment yakaiswa tsamba yanowana ndike ndikusara ndinayo unongodzoka musa 16 nezvabuda musarudzo yasabhuku nemakomiti ani kana ichiti nzvimbo iyi amai ako avara kusiripo that means tinoshandisa izvozvo handizvozvo tsamba ichadvisa kuti vari kuita navo amai tarisai kuno uyo mwana wangu mai makaramba mukamutarisa ayo hai ngoteerai hazirime dzinonzwa akaizwa pacho atamuziva saka takangosasira panisamba musikiti ndozvaifana kuva nevakaita vakaisa mapega acho nanatumba ndova ndikutendera futi ndinoda kuti vaite bate chiti nyaya iyoyo argument yenyu mudhara ndainzwisisa kasi ungahambomira kupinda munyaya kana achizopinda mune mapedza imini ava ngahambomira kupinda munyaya ava ngavapinde munyaya kana mapedza kuti nyaya avo kudzokera panzvimbo pavo ochengeta zvavo musha hapana chakaipa amai saka takuisa musi wa 16 inozoyapedzwa musi wa 16 pepa nderenyiri vamari kulembera panyaya iyoyo saka yodame mazunzwa unoita rini wikinotera amai ava vakapwa nemusha wangu aya iso nyaya iri pano nanzi imimi kana makapwanyiwa musha naamai avo mukutaa kuti vakapunza imba iri vakapwanya imba yese mbangu uko nyaya iri kumapurisa pese kana asingaona mai avo vasingabude munzvimbo vasingawanike munzvimbo ndakaenda kumapurisa ndakava nemapurisa vachida kuonekwa ndakaona inini marata angu akaiswa mumba maamai avo vakakira ndine mapurisa vakabvunzwa avo vakati ndikuda zita ramai avo vakaramba kundipa zita amai avo raamai avo imba yangu yakaparara zvakadaro ndikuzvinzwa amai makanga makavaka imba pane dispute panga pari pasaidi kwete kudiro dispute kwacho amusuzwisisa amai makachema isokusiya musina kubatsirwa basa redu ndokugara zvakanaka munyika mubushu makavaka imba here kusaidi ikoko pamusoro kuvaka kwandakaita handiti ndaiziva kuti mugani wangu wandoziva ndouyu mirai nditauri saka ini nandina kunge ndakaziva teererai uyu mwana uyu urembwere umba kwako handina ndizvozvo izvandongobvunza wakavakira papi kumunda ikoko chete ava vasina right yekupunza nyaya isina kupinda zvakanaka ndaifa wakuda izokomiti
vakafundiswa sei manje chifu vari kutaura kana chifu achitaura ndaunde vakafundiswa chief ina ndakupasa judgment kai ndataura ndakati chiota yandizozve ndikuti nini ava ngavinopedza even weuta akawanikwa isiri ava uyu mwana achikwanisa kugara munogarisa aisi muswedi ndakaita musikanzi watakavaka ndichiti pamwe ndipo iye saka zvitemo zvavati zvambomira zvakatoitika ava vakapara mhosva yekupfunza mhosva ava vakapara mhosva kuenda kuvakira pavotave ndopedza shamani uyu akavakira pavotawe ndopanoparadzwa ndobva avaina mupfunza ndobva vapfunza imi amai munopfurira mapurisa nyaya ndikaitikuudze ndosaka mamusingawanike munyaya idzi muridzi womunda ndiani waunoziva ndiani kwako ai waunoziva achigarapo izvozvo sofa murume wacho akashaya maende kuwamubva kuwaenda aripo ndiani awagare saka imimi kana zvinhu zvakakanyiwa musirimu dare rine ndirokumba ekuti musamitsane kana wakapasa mukumbira regerero hata kuti mutu azobhadharisa izvo musatire befu amai tototunga nevamwe vanhu kuti danwapimatiise bifi totova mvura unoenda kusiri kwachidzoka ipapo saka musambo dare rinotokutonga izvo kanaka ezilonge musakudonha chiri musakufa kaendai kumba dazvitukasisi tangai vapedza chine basa nini avanosanganisa nyaya pamusoro kutaura kwekuti ndanga ndisingavaoni vanga vasingambowanika nezvo zvatondiposhungudza kuti nhasi ndavaita se ndavaona For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.